kune nyaya iri kupisa iri kunetsa muri yeZimbabwe. Ndadzoka panapa ndine imwe futi zvinhu zviri kuitika izvi akomanaka. Nyaya iri kuitika ndeyekuti mapresident kune vanhu vakawanda dzimwe nyika vari kuzobuda vachitaura kuti hai mimi Zimbabwe zvamuri kuita vanhu mimi hatisiri izvo iko ningi mazomudai haiwa zvinhu zvenyu hazvisidai. So vane zvinhu zvakawanda zvavari kunetsana nemamwe mapresident dzimwe nyika. Vane avavo vanenge vachiwirirana navo vanenge vachibudiswa mumakuhwa achinzi ninga akapuhwa mari akadya ninga akadai but kune vamwe vekuti havasi kuwirirana nezvinhu izvo zvavari kutaura. So panapa ndiri kuzoona this guy ivo veZANU-PF vari kuita kakuclash. Havaa kusvika nevanhu vari kutaura kuti let's understand each other. Those that have something to say to us know where our ambassadors are or where the Ministry of Foreign Affairs are located. The so-called public rebuke is just a grandstanding, and that's behaving badly. Bad behavior will be treated like the linguistic courtesies. Ndo mashoko ari kubuda achitaurwa navaniki mangwana vakaita kudumbirwa unongo watoti makutifumura pavanhu iyo nyaya kunzi uyai kana kuma ambassador pari kunzi musatifumure pavanhu muchiti rebuke pakazara vanhu kuti nyadzisa kudaro rebuke through maambassadors. Mungoenda kuna ambassador wedu because maambassador ndiye anenge ari worldwide saka anzi munongoenda kuna ambassador wedu imi mosvika muti ambassador nyaya iripo panapa toda kuti mungodaidai mutaurirana zvotopera message yoita se yosvitswa because kwataura naambassador kutotaura nenyika yacho zvosvika kune vanhu veZimbabwe because hanzi zvekuzonyadzisana pakazara vanhu izvozvo havasi kufara nazvo nezvinhu zviri kuitika. But ndiri kuzoona maZimbabweans vari kuti nyadziswai nyarai vakomanaka. Garwa like this video kuitira kuti vatoona kuti pakashata. Now ndiri kuona vari kupindura vanhu who has publicly rebuked you. Why are you not accepting the rebuke? If you are wrong Nick. Uri kuona nyaya iripo kana wakanganisa ko sei iwe because pari kutadzira vanhu mukutadzira vanhu papublic but muri kuda kuzoti muzotsurwa muchiwande sei. Saka ndichi pawatadzira ipapo ubva watongotsurwa ipapo just like mwana akatadza hauzo muri kutsure mangwana kana kuti patadzira ipapo kana kuti ndazonokurovera kumba hazoziva kuti wamurovera chiananga kungokoronga chimunhu chinotsinyo. Mwari kuti problem yenyu hamuna nyaya dzikana aiwa. Mwari kuti pasi pambe munhu paboarding mission where the headmaster can really nearly discipline people aiwa chimbomira iwe udzirwa ipapo watadza ije. Mwari kuti mutemo pamba ndewako. Okay, what would Nick, a time will come where you have to migrate. Please invest, my dear brother. Life is unpredictable. What would ito isamara yako pakanaka because muchamhanya zvenyu. Mwari kuti ndimi muri kutanga nazvo nei muri kushandisa diplomatic channels kutaura na muri kuvashora here pano muchinzwa rongekai vakomana ndimi muri tinyadzisa. Mwari kuti just release all the political prisoners and drop all the charges as none of the arrested committed any crime as per the constitution. Ndo nyaya iripo imimi chimbobudisai vanhu makasunga so that vanhu vanozomira because imimi hapana pekunzi munhu anouya achizoda kukondema achida kurebuka muchinyararire kamuti aiwa onega imimi makazosunga vanhu baibai oenda kunani kuna ambassador. No, nyaya iripo ndekuti handiti matosunga vanhu nyika dzese dziri kuziva so that vanhu vanobva vazoziva kuti nyika yakati haisi kuwirirana nazvo yakati ofuta haisi kuwirirana nazvo dzikawanda. I think panobva pangosara nemaresults. Ndo imwe nyaya yandiri kuona panapa iri kuenderera mberi. Umwe ari kubuda ari kuti why don't you do the right thing and address what through the ambassadors. Okay, mwari kuti kana mutungamiriri wenyika achitonga achigona kuthreatena vanhu kuti tinokuveza mukada kufarisa respect chinchi why mimi muda kuzoti muzoda kuudzwa nekumaambassador tsurwa ive matadzira ipapo pakashata. Mwari lo Nick, we say it here on X1. The problem is you don't want to listen. Okay, mwari kuti unorwara mwari kuti behold the glorifiedness, ladies and gentlemen, armed with a clipboard and ego ready to save the day or at least pretend to be good. Muri madzungairwa. Okay, atanga arasisa bhazi tenga kutoshaudha wombera. Alright, mwari kuti why didn't the Matera lady and Charamba not do the same? Did they know where the ambassadors were or the minister? Ulibana nyaya iri panapa nyaya kuti pane weya akabuda chiti uyu nikikini is a security threat. Waona ndo mazita ava ndo anotaura panapa achitaura pa X baba iyeyo zvomuti ari is a security threat kunzi akashaya here kuziva kuna maambassador kwacho nema Minister of Foreign Affairs akashaya here kungonanga ubva ngoti
gadza ndiye tinotaura nemaambassador kana maminister of foreign affairs ndopari kunzi akakushaya here ikoko kwavari vacho but why mimi muri kuti azobuda nhasi abuda nhasi achitaura izvozvo makuti aiwa wakanganisa wainga usingafaniri kudaro waizotaura uchidaro makuda kutsura vamwe vako kudzewo pamuri kuzvitaurira ipapo hanzi imimi kana muchitaurawo zvenyu venyu ngavazivo futi machannels iwa ndo nyaya hombe kutaura panapa romwari kunzi we respond to you as the government spokesperson. Secondly, as the president said 3 weeks ago, your office is advanced propaganda. We then come to you to challenge those lies you spew. Pakaipa ya akutoonesa kunzi iwewe ofisi yako yakagara yataura kuti ndemabiko enyaya tingati jiko propaganda asi manyimbo mabiko so ingakabikwa zvokuti unotadza kunzwisisa umwe ari kuti getaway imimi ndimunoda kutoudzwa zvemaembasi manje kuzi muri mbavha nemhondi iye haikwa munobira vanhu ye pakashata umwe ari kuti if you have something to say to whoever this is you to know where to find them rewind bad behavior yacho tione munotya futi the brave ones have already fired France and Sweden ambassadors. We are waiting talk. All right. And I think you know the right thing to do too. You are talking about talk to their ambassador directly. Here we are, Zimbabweans just iwe shamari usati jairire. Hey, well, I understand what you are trying to say. It is the tone uri musoro bang. Hey, vanhu vakatsanga umwe kuti the fun thing is unique. You constantly post provocating tweets, and when people are being robust and calling you out, you now run to hide behind the ambassador and MPA. You such a coward, mate. One day you will surely get what's due to you. Remember President Mugabe. Manzisaka mchapambanya papo rangarira va Mugabe we pazvinhu zvenzangonzera mugarira va Mugabe. Umwe kuti in my memory service right Mutsvangwa was humiliated nenhau yekungorotomoka exposing your ZANU-PF ndoyapsakutangutanakangokuti anenge jembo kamudhara achivhurika zvokuti achivhurika saka ndopari kunzi aiwa akabva ambomakiswa saka iwewo ndiwomwe alright umwari kuti how much does the president of Zimbabwe pay you per year bootlicking Nikki? Imi wanapowa mara amana hii mari yao ndotombogarwa pasi itombowafurwa. Do you remember when our president was in Russia? Yeah, ibaba hapo anza akatadza here kuenda nenhingirikini inyaya yekunzi president wenyika anga ari Russia akatadza here kuenda kune maambassador yenhingirikini kuti vanotaura nyaya idzodzo ongotaura mastatement ndiyo otanga kutaurana ndopari kunzi akatadza here ndonyaya iri kubuda panapa mwari kuti just worried with the way ZANU-PF has brainwashed you all now behavior like Makonzo. Mwari kuti shut up Nikki. When you and your fellow bootlickers throwed insults at Dr. Mumba, we told you not since you knew the producers. Now it's coming home, you cry for. Taste your own medicine Nikki. Ndopari kunzi chimbonzwa wako mapiritsi for sure. Mumba ngari pama one guys makazoona imi Mumba angoti achingopedza ngoti siye murupo every 5 seconds Mumba this vakamushanda zvezvo kutoti I think mwedzi iwoyo kana 2 months idzodzo vakomana anenge vakatozara nebonus vakazodai vakadai vakatanga kubuditsa dzimwe nyaya akambotadza zvakati guys munhu kana achingaita chinhu akutotaura kuti akubudisirwa nenyaya dzemumashure. So these people ndo nyaya iripo iyo vari kutongobhadharwa kuti vauye vanotry kudefenda zvinhu zvinenge zvaitika nenyika yavo but anyway ndo nyaya iri kuitika apa nyaya apo mande kudai so pari kupisa apa ndo nyaya iri pa mapresident vari kungotaura zvinhu pavari kuita ndo pari ndo nyaya hombe iri panapa kunzaiwa ngatitaurira nebhozitozi ako nemaambassador kwedu saka ndo nyaya iri kupisa hombe chacho. Anyway muri Zimbabwe ndangoti ndingopfuura nepanapa tichingoonesana nemi kuti zvinhu zvinenge zvichingoitika nezviri kutaurika zvii. So kana uchingotanga kusvika panapa first time yako tanga nekulike this video wobva wasubscribe. Kusubscribe kwakakosha kana usina because panapa nyaya dzinoita kunaya.